Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Masquera Zimbabwe takigira nyari kupisa nyari kunetsa. Nyaya yaburitswa. The government yerunzi ya order the immediate removal of MaVendors from the city center. Nomera mushe muri Zimbabwe, maZimbabweans ari kurwadziwa, maZimbabweans afa munyika mavo. Muri Zimbabwe ndafunga muri kungoona mukadzi ari apo nemwana wayo vari kunzi vatorwa zvinhu zvavo Nekanzuru muri Zimbabwe hanzi vangatsvaga kurarama. There's an leaked audio yatakuigira kuti mungonzwa kutambudzwa nekuchema kuri kuita vana veZimbabwe pamusoro pemamiriro aita economy muri Zimbabwe. Tango kunzwisai audio imwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Comfort ndakakudza nezuro saura wangu ndikati mangwana ndikaona kanzuro yasvika ndichakupa ndanonoka kuzosvika. Vanga vakurumidza kudai kumhanya kubva vakwira murori yavo vavaenda. Zviri kubva kuitika right now handiti. Kana zvichiitika zvoita kunge ngano. Andikuona gogo avo vane clash ava namai avo vakabata mwana avo vatorerwa zvinhu. Uyo wakaungana apo yelo iwohwa uyu zvinhu zvatotorwa ipapo zvaenda madomasi. Mira ndikutumire imwe yemadomasi akaita supu mutara. Saka ana chikudzai kuti aumana akatinotsitana kunge maenemies, kuita kunge munhu ari kuba iye munhu achitengesa, munhu asina kana basa raanganzi unomuti nhasi siya uye kubasa. Hana kuna employment. But tarisa zviri kuitika izvo Comfort zvinorwadza, so painful. Vanhu vane vana vada kuenda kuchikoro izvozvi renti roda mari yerenti. Tiri kuenda kupi senyika? Makambani acho ari kupi? Mabasa acho ari kupi? So sometimes pane pamwe pokuti ndosanitaura zvamunei muchitotaura zvimwe zviya zviyakazvi ndosamuzona nchizitange ndinoti hasha, because pane time yekuti tofanira kutarisa zvinhu zviri important, noti kuti tinenge tichitaura zvinhu zvisina basa instead yekuti tiadrese makey issues akaita seaya. Handiti yekuti munhu arambidzwe hanzi ari kugona zvaari kuita, but ari kuita because of situation. Handiti then munhu iyeye hamufanira kubva mamuchiita seenemy, bona secriminal. Uti abvisa zvinhu zvenyu ata kuti murambe mutengesera, because even pwanya zvinhu kudii what for? Ndofunga mangozvinzwira mega muri Zimbabwe zvinomira mushe. Vana veZimbabwe vatambura, vana veZimbabwe vari kurwadziwa muri Zimbabwe. So what tiri kuita pari kunzi government yadirecta local authorities ese kuti aclear illegal vending sites within 24 hours muri Zimbabwe. Nyaya yaburitswa neZimbabwean Mail vachitaura vachiti government has directed all local authorities to clear illegal vending sites within 48 hours as part of a nationwide crackdown against unregulated trading activities, citing serious public health, security and economic concerns. Local Government and Public Works Minister Daniel Garwe announced the drastic move during a press briefing in Harare on Wednesday evening, where he emphasized the need to restore order in cities and towns across the country. He said government was seriously concerned about the proliferation of illegal vendors, particularly the rise of night trading, which has created significant health and security challenges. To address this, government has directed local authorities to remove vendors from undesignated points within 48 hours. The operation will be supported by law enforcement agencies, including the Zimbabwe Republic Police and other security units, to ensure compliance and maintain order. Local authorities must enforce regulations requiring all informal traders to hold valid licenses and operate only in designated areas equipped with adequate sanitary facilities, said the minister. Government remains committed to fostering a clean, safe and orderly environment for all citizens. He stated that the mushrooming of unregulated marketplaces disrupts the operations of legal registered and law-abiding traders, leading to unfair competition and potential financial losses. Moreover, illegal vending has
also been linked to unsanitary conditions, as vendors often operate in areas without access to potable water and ablution facilities. This has raised the risk of disease outbreaks, including typhoid and cholera. The accumulation of waste from these vendors has rendered some roads and sanitary lanes and sidewalks impassable, exacerbating public health risks, Minister Garwe said. He said the situation has been further complicated by vendors blocking drainage systems with their wares, leading to flooding during the rainy season. When it rains, our roads become flooded because the drains are blocked. This is creating serious problems for infrastructure, and Minister Garwe. He said in addition to health concerns, illegal vending has become a haven for criminal activities such as theft, robbery, and drug dealing. The lack of regulation and oversight in these areas allow criminal elements to exploit the situation, destabilizing communities and eroding public trust in law enforcement agencies, said Minister Garwe. Ndopabudisirwa waitwa nyaya iyi muri Zimbabwe tongoti mung'onzo wa Garwe vachizvitaurira vega muhamadzo zvamukufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. The government has noted with great concern the proliferation of illegal vendors in central business districts and surrounding areas in the cities and towns across the country, and particularly the influx of night vendors or night trading, which has created serious health, safety and security concerns throughout the country. It has also been observed that the mushrooming of these unregulated marketplaces disrupts the operations of legal registered and law-abiding traders, leading to increased unfair competition and potential financial losses. Illegal vending perpetuates unsanitary conditions as vendors operate in areas without potable water and ablution facilities, which poses a significant risk for disease outbreaks, diseases such as typhoid, dysentery, and cholera. In light of these pressing issues, the government is directing all local authorities to clear vendors from undesignated points within 48 hours from now. Rufunga magozunzira mega muri Zimbabwe Minister Garwe vachitaura pamusoro penyaya iyoyi muri Zimbabwe zvinomira mushe ndofunga wamakandiwa vakambotaura during one of his service vachitaura vachiti aiwa mamwe mabasa aiwa ana kumira mushe chinzi people are trying kuti zvifambe asi the economy yedu ndo yakakuvara hanzi aiwa saka mamwe mabasa people should consider kuti zvakamira sei vanhu vari kutraya kurarama tikazoti mweze ona senyaya yetu dziyo zvamuri kufunga mu comment section. When we start looking at each other, neziso, with the eye reukama, of fellowship, that my sister, my brother cannot struggle when I am there, brother yangu that my brother cannot struggle whilst I am there. Azvite indiri mabasa ekuti chero dai kunzi ndatambura ndashaya chero ndikanzi ndikupiwa mari. I can never imagine myself beating my own mother. Because she's selling tomatoes in the market. I'm not saying it's not a job. I'm saying that I personally. Nothing can ever happen to me that will cause me to beat up my own mother. That will never happen. If that's the only job remaining, then it's time for me to resign. I'll resign. I have to think that my mother, how many grandkids is she looking after? People do a lot of mischief out there, then they die and they leave their kids for the grandmother. So if she can't sell these these little carpenter fish, that if she can't sell fruit, I'm not saying
pinda mutsoka dzagogo uone uine vana 7 pamba Put vana yourself kudya. in her shoes. Pinda mutsoka dzagogo kuti And imagine those 7 kids depending on you. ngative inyika Let's be a nation. inoziya zvokurambidza but uchiuti vanhu kana watiregedza icho pane chokuita ngapange paine That knows what to forbid. chokuita. Where we say, if you can't do this, we have an alternative for people to pursue. There's something else for people to do. Ini mubvunzo wangu uri kuti ndiri kuda kuziva kuti kana ndarambidza Having forbidden mbuya ava kutengesa this grandmother from selling mazhanje fruits, ndiri kuti voita sei handisi kuti musandise nharo ka Well, ndiri what kuti is she supposed chindiudzai mimi izvi ndo zvakaipa kaizvi chindiudzai kuti gogo voita sei nevana 7 I'm saying, tell me what she's now supposed to do with the 7 kids varoda that kuenda she kuchikoro has pari to look kugarwa after, pari kuda renti that have chikafu to chiri kudiwa every go to day school, that have to eat, where rent